Azvipere mushe toona vakomana vekozo vachiexposa vana bishop Mutendi panguva ino zvinzi aiwa these guys vanokonzi ma-religious leaders mabishop mumachechi anyatsoonekwa kunzi aiwa ma-prominent churches anotorespectiva kunzi aiwa ma-prominent anozviswededza vanhu padhuze naMwari panapa kuni kunzi these guys vanhu vacho panguva ino saka vanhu vobhilivha vanani just because these guys vatova active mumaissues epolitics aiwa nemukutonga kwenyika tiona vachifaitira zvigaro zvipano pasi subscribe or like on the bell kuti inakozo vanomuposta Bishop Mutendi wamuri kuona blanyo vachiti kozo has discovered that Bishop Mutendi is working in cahoots with the DA for Masvingo fraudulent, still part of Chikwanda area and claim chieftainship. He wants to become chief and he want it the same way which was taken by Musara. This is how people who are close to ED are destroying his legacy. Panoendera mberi pane that post vanoendera mberi vachiti Musara took advantage of Chief Chikwanda's disabilities and forged papers to take part of Chikwanda area. Again, the matter which was resolved by the president, but Hitman Musara is still calling himself a chief and he is suspected for subscribing to Masvingo DA to maintain his false stance. Mashukaruka panapa tunakozo ekufumura aiwa vana Bishop Mutendi zvinzi panguva ino vava involved muissues efraud vari close kune mutungamiri wenyika and panguva ino kusvibisa zita remutungamiri wenyika kusvibisa zita rechechi pamwe chete nekusvibisa the community vachingofaitira zvigaro zvinoonekwa nevanhu kunzi vakomana ava vakura vanofanira kunge vakungofokasa nezvekunamata Mwari nekuencourage mayouth kuti vava aligned nechitendero but these guys vari kuonekwa kunzi aiwa kuda mari ndokwanyanyisa. Mashoko atiri kuona macritics panguva ino vanyatsoona kunzi aiwa nyika yeZimbabwe anyone ari muri aligned kuZANU-PF kana aligned nemutungamiri wenyika panguva ino aiwa mune atimuchenese just because pane panenge achitomuora panenge pachionekwa kunzi pari